aura kuti application yedu yekuti aripo uyu ane mandate here yekuripola ma members of parliament and iye ndiye secretary general here we movement ino and honors yanga iri pa ari iye kutataro kuti aiwa ini ndini secretary general zvamunoziva varurimo TPC haina position ndakubudza isi nezvepati yedu haina position of the secretary general the way we address ourselves as TPC is different from the movement they assume we are. We moved deliberately as triple C. Munofanira kuziva kuti isu hatina kufanana nemabato amunoona akaita kuzvarwa from a communist infrastructure. Nomenclature yedu yetriple C haina zvana secretary general. And ndozvataura mukoti muno kuti ari kutaura kuti ndini secretary general ndiri nobhala wetriple C haasi ndochinhu chekutanga. Number two haana kuratidza court. Kuti inini vanhu ama members of parliament havasisiri ma members etribusi nekuti chinorikolisa munhu kuprova kuti aiwa uyu haasiri asiza haasiri nhengo yetribusi haana kuprova zvinhu izvozvo ndo nyaya iri padare ndosaka tabvisa nyaya yana speaker nedzimwe nyaya nekuti mongo wenyaya iri pakuti mamembers eparliament asiza here kuva mamembers etribusi ndochinhu chekutanga number two uyu avarikola uyu ndiye here ane mapowers acho ekurikola mamembers. I hope I've clarified that on the papers of the SAPC. Thank you very much.